zana mwari baba zimwa na kumana mwe ya mchini chiti ameni mashoko yedu ya kuchanga chawele nga kubaku na buku ya profita Isaiah chapter 53 baba verse 1 baba verse 6 pane soro we shoko unoti kutambudzika kwomuranda waJehovha panzvimbo yedu verse 1 ndianiko akatenda zvatakaparidza zvatakaparidzirwa ruoko waJehovha rwakaratidzwa kuna ani nokuti akamera pamberi pake nebukira nyoro somudzi unobuda pavhu rakaoma haane chimiro kana umambo kana tichimuona haana kunaka kuti timude akazvidzwa nokuraswa navanhu munhu wokurwadziwa akaziva urwere nomunhu anowanzirwa navanhu zviro zvavo akazvidzwa nesu hatina kumukudza zviro kwazvo akatakura matenda edu nokusimudza kurwadza kwedu asi isu takati akatambudzwa akarohwa naMwari nokumanikidzwa asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu akazvidzwa nokuda kwezvakaipa zvedu kurohwa kwakatsvigira asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu akarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu kurohwa kwakativirigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake takagoverwa asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu akarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu kurohwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake takaporeswa nemavanga ake isu tose takanga takarasika samakwai takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake asi Jehovha akaisa pamusoro pake kuipa kwedu kwose iri shoko ramwari kuvanhu vamwari ameni evhangeri yakanyorwa naMateo pachapter 26 kubva paverse 6 kusvika paverse 13 Jesu paakanga ari muBhetani munhu mumba momurume ainzi Simoni wavaperembudzi mumwe mukadzi akauya kwaari nechinhu chamafuta anonhuhwira omutengo mukuru akashwadururira pamusoro wake agere patafura vadzidzi vakati vachiona izvi vakatsamwa uye vakati kuparadza kwakadai kwaitirweiko mafuta anonhuhwira akadai atengeswa nomutengo mukuru kwazvo uye mari yacho yapiwa varombo achiziva izvi Jesu akati kwavari munotambudzikireiko mukadzi uyu andiitira chinhu chakanaka kwazvo varombo munavo nguva dzose asi ini hamuneni nguva dzose paadira mafuta anonhuhwira pamuviri wangu azviita kuti agadzirire kuvigwa kwangu ndinokuudzai chokwadi kuti kwose kwose kuchaparidzwa vhangeri iri munyika yose zvaaita izvi zvichange zvichiitirwawo kunyange vanomurangarira kuti vamurangarire nazvo ndodzokora pa13
Ndinokuudza ichokwadi kuti kose kose kuchaparidzwa vhangeri iyi munyika yose zvaita izvi zvichange zvichiitirwawo kuti vamurangarire nazvo mavakombori kuverengwa kweshoko ravo nekuti idzvene amen. Remeketwa vose chiverengwa chedu chokupedzisira chiri kubva kuna Johani chapter 19 kubva pavhesi 38 kusvika pa42. Bhaibheri rangu rine musoro shoko unoti kuvigwa kwajesu. Mushure maizvozvi Josefa wokuArimatiya mudzidzi wajesu womuchivande pamusana pokutya vajudha akakumbira Pirato kuti iye aturure chitunha chajesu. Pirato akamubvumira. Saizvozvo akauya akaturura mutumbi wake. Nikodhimasi uya akambouya kwaari nousiku akauyana mafuta anonhuhwira emura neegavakava zvairema makirogiramu anenge 30 ane mana. Vakatora chitunha chajesu vakachiputira namachira erineni namafuta aya anonhuhwira vachitevedza tsika yechijudha yokurigwa pavanhu. Panzvimbo yaakarovererwa pakanga paine bindu. Mubindu imomo maiva negura idzva makanga musati mambovigwa munhu. Naizvozvo zvaireva zuva ravajudha rokugadzirira pasika uye guva iroro raivawo riri padyo. Nokudaro vakarodzika jesu imomo. Ichadzokorora pa41. Panzvimbo yavakaroverera pakanga paine bindu. Mubindu imomo maiva neguva idzva makanga musati mambovigwa munhu. Naizvozvo zvaraiva zuva ravajudha rokugadzirira pasika uye guva iroro zvaraiva riri padyo. Kudaro vakaradzika jesu imomo. Mwari verugare vatwaka zvichirepo chavo. Isu tanyanya kuuya kuzokukwazisai nekukusimbisaiwo mukati mebasa ramuri kuita pano. Asi mukukwazisai umu tinouyawo tiine shoko. Zamunoona overall theme yese Easter ndiyo yekutambudzika nekufa kwaishe wedu Jesu Kristu. Ine zvakawanda zvayakatakura. Asi ndinoda kuti nditorewo imwe engo yakati soyange ndichanga. Yandinoda kuti nditi mukati mematheme atanga tiri kufamba nawo isu patatipana matanga tichienda mese. Saka mukati mekufamba kwatanga tichiita tanga tiine direction yatanga tichinyaya kufamba nayo. Asi mukati medirection yatachifamba nayo inobata kunyange mamwe ematexi atinawo pamberi pedu aya. Nezuro patakanga tichiita the Good Friday tichiparidza tichiita mashoko manomwe tichinamata tichirangarira zvekutambudzika nekufa kwajesu. Tinoda kuti nini tichiri pekutanga kwamuri imi vana vamwari. Vamwe makristu vaakuda kuita dambudziko rinowanikwa kuna Johani chapter 5. Dambudziko raakuitika kune vamwe vanhu rinowanikwa kuna Johani chapter 5 ndere mumwe murume akanga achigara ari munyasi merimwe dziva raizi Bethsaida. Murume uyu akanga achidawo kwazvo kuti apinde mudziva kana mutumwa achinge auya kuzobvongodza mvura asi akanga asingapindi. Murume uyu akapedzisira neimwe nzira. Kana tikada kustretch imagination dzedu akutoziva kuti vanhu vaisipopinda vaipinda sei. Aitokuudza kuti kune vakati vakauya vakapinda kuepizodi gore rakati kwakaita makwiko akaoma gore rakati anga ane history yese asi akanga achiri pasaidi penziva. Saka muno munogoraita vamakristu vane maista akawanda vakagaririra pamunyasi medziva vaakugona kuvavereka asi vachiri munyasi medziva havasati vapinda mukati medziva. Vanongoramba vachimotambira kusei vanongoramba vachimotambira kusei havasati vapinda mukati medziva. Saka tiri kuti inini chenjera njodzi iyo mwana wamwari yekuti unongogona kusangana wovereka maista woverenga zvakaitika asi usina kuona Mwari. Mukati mezuva ranhasi nezuro taitaura nyaya yeGood Friday. Inini nezuro ndaiiti the Good Friday experience. Amen. The Good Friday experience yandaireva ndaireva kuti isu tinoverenga rungano rwaJesu tinonzwa nhoroondo yezvatakaita
kwa reshe Jesu. Asi, mukuzwa norondo ine suti nopinja mukati menorondo iyi. Amen. Matimango ode here vamwe vanhu vanoona kutambo asopedzira vamakarekta kumutambo iwo. Saka kana nyaya Good Friday, main character vanga vari Jesu. Vakakomberedzwa na chief priest na vafarisi tichiona vari kokoko. Ini kuti ini kauri mwana wa Mwari newewo unofanira kupinda mu Good Friday experience. Nyura mai. Amen. Nyura mai. Nokuti mukati me Good Friday experience pokutanga tirikuona zvazvinoreva kutambudzika kusvika kurupedzisira. Zvazvinoreva kunyadziswa. Zvazvinoreva kushorwa. Zvazvinoreva kutizwa nevaunoda. Zvazvinoreva kutukwa chero nani zvake. Zvazvinoreva kurwadziswa panyama. Zvazvinoreva kurwadziswa pamweya. Zvazvinoreva kurwadziswa mudanga. Saka ndoda kuti ungofunga mwana waMwari nguva dzawakamborwadziswa iwe. Nguva dzawakamborwadziswa pawakambonyadziswa. Pawaka gotukwa, pawaka gorowa, pawaka mboshumuruzwa, kunyama ni wame wani, kwa ukaba kada wame wani, ujione uri, uitore yose Good Friday experience. Amen. Saka tukuti nini, chalisa namo yako ino zowa nuku kwaji, pameripa Kristu, kada wapinda mkakime Good Friday experience, nukuti iyeo wakapinda namo. Amen. Imagine, wame wameriki, wame mchema mazwanyo, Nenya dzekuti hanzive vana vangu vandinetsa vadanga zvoti tarisai ishe Jesu vakaita makore matatu vaine vadzidzi. Amen. Vachiita zvishamiso mamiracles. Vachiparidza, vachibusa vakafa. Vadzidzi vachibvunza mibvunzo vachidzidziswa, mari dzopagomo dzikaitwa zvese zvikaitwa. Asi pakupedzisira vadzidzi vakafoira zvinhu zvavo. Amen. Saka tikuti ndiyo pamwewo kutarisawo kuti pakukumhuri vanhu havanzwi. Havanzwi nyangwe nemuchechi handiti nyangwe kana uri chia humani unomboti vanhu havanzwi. Ndakataura ndikadzokorora havanzwi naJesu akapfuura nai pamwe. Amen. The Good Friday experience must be yours. Uitore uite yako upinde maii. Pari kugomera Jesu iwe uchigomera nedzako. Nekuti pari kugomera Jesu havasi kungogomera zvokurwadziwa, havasi kugomera nemutumo, havasi kugomera vachitaura ngano, vari kugomera vakatarisa kuna Baba. Amen. Vanoramba vakasimudza rutendo rwavo kuzvivimbiso zvaBaba. Nekuti vanoziva kuti Baba zvavakavimbisa vanozadzisa. Nokuti zvaikureva nezvekuti arwadziwa anyadziswa namavanga aya takaponeswa. Namavanga aya tinodzikinurwa. Nemavanga aya tinowaniswa simba. Saka mukati neGood Friday experience zvazvinoreva Good Friday experience inochipedi. Yes. Ari munoziva kana muchida kunoita chinhu chida pane panomirwa. Saka inochipedi yekuti Good Friday experience inochipedi nokuti Good Friday is the road through the tomb to Sunday. Yes. Good Friday is road inoenda, inonanga ichienda ku resurrection. Amen. There cannot be a resurrection without a Good Friday. Saka kana iwe uine experience yako yauinayo mukati moupenyu hwako, remember your experience is a Good Friday experience. Resurrection is coming, my. Resurrection is coming, Baba. Resurrection is coming. You are going to be a victor. Ungashumuruzwa, ungatambudzwa, ungaonekwa seusina simba. Your resurrection is coming. You are going to rise from the ashes. Unozadzimwe nhamo dzatinooneswa nenyika. Tinoitwa ma write off. Havino kuti akagoitwa write off nenyika here. Muri mai utouzwa kunzi ava mai ava vapedze gore vachiri pamba. Ava baba ava vapedze gore vari vapenyu. Uyu musikana uyu haapedze 6 months asina kumitiswa. Nanhasi vachiri kutsvaga nhumbi iyoyo vasati vaiona. Vari kuitsvaga vasati vaiona. Experience inotendera kuti muKristu hongu ucharwadziwa, asi haikona kunyanya kuteta kurwadziwa zvekusununguka pana tenzi.
itwe baba. And in my Good Friday experience, my shamari yangu chitumba chapa window. In what is my Good Friday experience? Oh, yes. In my mnaba baba nonesa. It is my Good Friday experience. Amen. Mneva na vanonesa. It's my Good Friday experience. Neva beri vanonesa o. Ibeva na mneva beri vanonesa. What is my Good Friday experience? Within 24 hours, love Jesus. Are you are? It's your Good Friday experience. Amen. Now, this Good Friday experience, it's okay. Good Friday experience, you know, Pinda, that you need to put his Oshika Sand. You know, Pinda, you know, Chagadira, if I never put Pinda, you know, let you put Mukua Kanava, Nanga Snap, Kusikan, you put it just one way about which you walk. Paka zonis kwa kupiro mkaveri kwa kuna Mateo chapter 27 kufapa verse 57 kushapa 66 ino kwa yawe zira kwa nishikuti wa kwa nishimura juwani ino kwa yawe zira kuti pa waka nga isu kwa kupiro waka notora ino zisiu kune wano ziva simse dokuma tukatala jeneje my elections wanguro sisa ni mwone kwa nitu kwa my elections kune waka go observer mwone kuti pano tozuwe mungani ti kata kufura mabalo Okay.
refresh because the destination of your and our wishes are not destination. Amen. Amen. So, when I want to look at this one, Zikini ya waka gaziri kwa na mwari Zikini ilo ilo kona kukushitza peji kwa peji kwa nishikano chavo za wongo sida kumbwe imajina mkati kwa peji wako za wongo sida kumbwe imajina pati zimenguwa isi tino kurumiza kuita give up mkati kwa peji wenu pati meta give up tuwe bataka nchata give up tuwe bataka wani gazuri shiko itika shenga kukuti nini kune wame wanyu wakita give up on upenyu Vakita give up on kunamata kuno kuna kuta mwumunu Auya mwuno nukuta angu nyende chezo za Chimbwe lono trepu Easter Yeah Mbwe lono trepu Easter Pamanga sika tungwe mcheche ya wakai zaka kumburwa Oro namu za wanja Saka meno vane vane mwe mrefuata Chama likati mwe nga iti mbono pshaya Mwaku simu ziri kwa pa Easter Amen Aisi mwosha kudaru Asimili kutilini, mngari wano tarisila kutana to sangana Nengu wazeru shava shava, tira ame takamila na utendo wedi Amen Kana ta sangana, nengu wazeku yezi kwa Gaile mikana yeku kunda kwa mngari Amen Now, mkatume experience hii Ndoda kutindizo mwure Imwenyaya, yekuti mkatume pastables, ebisela na mngari Mamwe ba struggles anotino sangana nao anotinetesa anotipedza simba asi munoziva here kuti zime nguva mukurwiswa imomo tinotonyanya kusimba tinotonyanya kuwana simba kune zvimwe zvinotetenyedzwa mukati moupenyu hwedu zvakasa zvakuzivikanwa pamusoro penyu Amen Now imi muri kuona panyaya yekuvigwa kwa Jesu pari kubuda mumwe murume Anuzi Joseph wa Aramatia. Yes. Atia tawala kwa hivyo tima. Yeah. Joseph wa Aramatia. Je papi yo muma gospel kwa mama mbumuzi kwa hivyo. Ashinye ya kutia wa nesu wa kini. Semu zizi wa Jesu. Mm. Kwa hivyo wa wana Peter. Mm. Kwa hivyo wa wana Johani. Kwa hivyo wa wana Mateo. Kwa hivyo wa wakawanda wa hivyo wa wana Jemusi wa naniko. Asi Joseph wa Aramatia kanga asiko. Amen. Dodabu niba datawala ama yangu ipako. Kuri zime mbuwa, bashino pisa, paono pinda mu Good Friday experience, it's your time to shine. Amen. Yoguri Joseph wa Aramatia arangasiri mu inner cycle asari mutisi kwa kadamu. Jami inya, johara kuchikisa, kumbuda pachenda. Aka ita chivindi akaenda, aka nukumbuda mchumbi wa Jesu. Muna aka Joseph wa Aramatia muno. Varimuno wa mwanzo, anu shiki isusu tinime kunze, tinime kuchinga, checha isi edu. Kuna mwana wote azi cheki ya isi edu Amen Tinoko uyao cheki inewa nizivayo Isusu tinoko uyao tinewa kungo namirao Tinoko uyao kuna milao wane kakati wanda Anu totikana kana mabasa atika bate Atika goni kana to judge kwa Nevali zive cheki atika zoshi goni Saka cheki ya isi edu dati nini Iwe uri Josepha wa Aramatia Amen Uri Josepha wa Aramatia zaoma zinu Anu simuka But not mwone mkati menya hii Kujipane mwe mwe Akati ageni zinu zaoma zashika hapa Just like Joseph wa Aramatia Ano tura ime action Ya kaka isinga fungizi Munu uyu diye akanu inja Jesu Jesu wakati uyu munu uyu Ani zonza kugaziri ya rufu wangu Kugaziri ya kuhikuwa kwangu Yes Pane wa mwebari Aba zikara watiwa zila Mai Varikute wa wakuna Mateo Mai ava Vaka itia chisaka mbone Nukuti muka verenga Jimadema verenga chapter ya chuo yose Ino taura iyo kuti mai ava Ino taura iyo kuti Muka jime Jerusalem Nukuta ura datini tataeta sukuno ifomo Nukuti ikuno pida ya mune mu resurrection Ikuno pida ya mune mu Friday experience Ikuno pida ya mune mu tomb asi ikumuda Mai ava Vafale se varukuronga kuti vauraye Jesu. Never chief priest varukurangana. Zvapa chienda kuti upenyu wa Jesu wamutenja. Jesu ari mumba akagara nevadzidzi vake. Pari sinariyo iri kuitika apa yokutanga ndeyekuti vanhu vakaungana muJerusarema. Mukati meJerusarema kune vamwe vanhu vangouya kuzongoona kuti zvakamira sei.
vai andar botar no grupo meu para pensar já vai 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 não poder puxar com Instagram chaga para .com eu vou share next week vai não vou fazer a coisa para o background as pessoas que vi tiga moeu ao vai não vou na hora de Jesus o acha para poder já ser de ubi vai não vou na hora de poder master eu vou chamar ele marcha vai não vou na hora de vai não vou ir vai para cá vai ir de vai nani vai nani vai ir matuaris Easter tourist. Tourist. I don't want tourists to be there. I need a show for a corner with you. I wish you go for a photo. I'm going to go to the house. Hallelujah. Asa, vamos quase a luta, vamos lá, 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 vamos lá,
tsvake kuti Ishe Jesu dai tangowanawo rudzikiriro. Saka tiri mukati memba iyi hama dzangu, tasvika napa levhu yekupedzisira, levhu ina Ishe vedu Jesu Kristu. Mukati memba umu muri kuasumiwa kuti vanhu varimo mune vadzidzi vajesu naiye Jesu pachamukavereka kuna Johani nyaya imwe chete iyoyo inotaura kuti nyangwe naRazaro akanga arimo uya uyo wokumuswa kubva kuvakafa, asi kuna Johani kunobva kwataura kuti Razaro akanga arimo, asi vanhu vaivavevafaira vakanga voda kuurayiwa kuti chii Razaro. Ndinodzime nguva vamwe vanhu kana ufamba nechakaipa havatsvaki kuuraya wewe chete, vanotsvaka kuuraya nyangwe nemiraku yako yakaitirwa naMwari. They want to destroy your miracle. Kuti pasari pasina kana tsvese. Saka vari mukati umu tinozoona panosvika nguva yekuti panongoonekwa panozotobatara shoko raMwari kuti hanzi mumwe mukadzi, mumwe mukadzi. Mukati mechechi kune vamwe vakadzi, kune vamwe varume, kune vamwe vakomana, kune vamwe vasikana, mumwe mukadzi. Baka I emphasis. Amen. Noti iwona kunanga uri mumwe mukadzi. Yes. Mukadzi uyu anosurprise vanhu. Nekuti mukadzi uyu ini ndiri kuti inini mukaona Bhaibheri raakuti risataure zita rakuti mumwe mukadzi mumwe murume paane nyaya. Amen. Nekuti mai ava pavanotaurwa havasi kutaurwa nezita ravo, ndopane point yangu. Yes. Vari kunzi mumwe mukadzi, mukati mechechi kune vamwe vakadzi nevamwe varume vasina mazita. Amen. Nameless people. Yeah. Vanozivikanwa nezvavanofeta. Yeah. Don't discriminate your blood pure. Kana vanozivika kuti vanofamba nada ndiki. Yeah. Kuti ah, mai vai vai, hamuvazive here? Hamuvazive zita ravo tinoziva, ah, hamuvazive, koi munoziva zita ravo vanhu vazive, ndomuziva kuti vanofamba namai ndiki, saka zita ravo tiri kufamba namai ndiki. Yeah. Iwo havana ravo vari vega. Kana kuti ko mai vai vai, hamuvazive here? Ndimai vai vai vetuma twinzi. Havana zita. Ndimai vetuma twinzi. Mukati mechechi kune vamwe vanhu vasina mazita, vasina mazita ameni. Amen. Vasingazikanwe. Amen. Kana akatofa akarwarirwa, munotomboita research yekutsvaga kuti kana zviya ndeupi uya uya, anga akaita sei uya uya, akafa uya uya, anga akaita sei kunomuzivawo here. Zvonzi handii ndakamboona vaiti kana chechi yapera vaiyambuka nepakachibridge ndopandaingoona vachimbokitse kupinda. Vanhu kuti kana toimba tinoimba tiri vaodzadi, asi kana ivoa vamutaa kudaidzana nemazita vanaachihera nanaamagumbo ivo vanongodzava
ufu kumba kwa alito shiki alito shiki zimo kwa zimo ziva zimo zati shikiki aku shikiki doga ya mayo kutu muna haka kwa zisa muna uka kwa zisa muna sina zita uremu kwa zisa uremu kwa zisa wakata zikuta sabu saiti kasi wae ama kumba bakazi kwa saini bakazi ufaba saini zuru toko dai iya umpa attention ana zita ana kukosha mkati mekele na iyo wafu zose kucha ana kukosha vani wa zita mwenye mwenye kukonza ine wandu 12 kana 11 kana 15 anusha zita nemu kumbu ne wandu 15 kumbaya waya kukuli zimengua mkati mwenye kato zetu watu wala se big feeling mwaza eno zi big feeling mwakili janule unikana birita wawa kama zero Jesu vasina mazita vanhu wana mazita. Kana tashika pana Jesu vasina akunoleje vanhu akunoleje. Kana tashika pana Jesu vai vaonone kwase zvikorobho varitwa vanhu kwavo. Nekuti nyaya inozouya kana tashika apo. Mukadzi uyu anongoonekwa ava mukati memba. Nyatsoverengai mabhaibhiri enyu kuna anogona kurisecha hapana patiri kuudzwa kunzi mai ava vakapinda kumba umu sei nokuti kupinda kumba kune protocol especially kumba mune vanhu vakuru mune protocol especially vanhu vasina mazita anenge achidii usina zita unenge uchidei mumba mune vanhu vane mazita vakuru and then secondly this woman anopinda hatisi kunzonzi apinda sei chinhu chatongotanga kuudzwa bhaibheri rinobva rati zvino ndozotaura rangu haberoti enyu mabhaibheri enyu anoti kudii zvino Jesu akati ari pabhetaniya mumba masimoni wamaperembudzi mumwe mukadzi akauya kwaari mumwe mukadzi asina zita akauya kwaari. Nameless woman, you can also approach Jesus. Nameless man, you can also approach Jesus. He will see that zita. Usa boye berwa. Usa boye berwa. Usa ye berwe. Ne usa wene zita kwako. Kuna Jesu. Re-registered. Saka apinda manji. Apinda. Akauya kuna Jesu. Saka zvakauya kuna Jesu. Ndakambei ndikuratidzei zvinoita kana rutendo rwakupisa mukati memunhu rutendo kana rwopisa mukati memunhu runomukonzera kuita zvinhu zvisakambofungwa kana nani zvavo nekutanga ndoti muone mhosva dzakapagwa namai avo nyange vasina zita nekuti vanhu vasina mazita vanoparawo mhosva mhosva yekutanga yakaparwa namai avo ndeyekufamba kuti vakapinda sei mukati memba umu asi chinhu chikuru vakapinda sei mumba makanga muine varume nekuti patsika dzechijudha pakaucha yechijudha separation yevarume nemadzimai yanga iri very strict vakapinda mumba mune varume maityisa kupinda haina kupindira ipapo ichitaura zvekaucha vapinda mai ava vanoenda pana Jesu votanga kudira mafuta pana Jesu munhurume kaucha rari pane nyaya tichimukatiri pakaucha yavo kwete kaucha yedu kaucha yavo majudha saka tirikuti vemafaira vari kuzviona vemafaira vakatarisa vari kutsamwa ende temburicha bhaa rekutsamwa riri kukwira riri kukwira chaizvo chechitatu chisiri kauchara
mai ava chiviti chavo ndechei kuti munhu ari kurangana kuurayiwa unoita kunomira kana kunogara padhuze nemunhu ari kuurayiwa a target of assassination ndopaunoenda ipapo kupusa here chiviti rudzi vanoenda pa target of assassination jesu ada kuurayiwa vari kuenda ipapo vari kuendazve kune vadzidzi vaidawo kuve very protective of Jesus. Remember akanzwa vadzidzi vaiva vanemo uya uya akacheka dzeve yomwe munhu, saka pane hondo kapa iye vari kupinda. Munogona kuita hondo pavari kupinda maiva, saka tiri kuti nini, vapara mhosva dzakawana kakare kare, asi tiri kuvasunda inyaya yekutenda rote dorwendu gomire. Saka tapedza mai ava vasvika. Vasvika mai vaya nechinhu chavo chemafuta. Remember Johani anoti mafuta aya akanga achikosha kwazvo. Saka vari kusvika nemafuta avo. Zvichida isu hatichaudzwa kuti mai ava vakanga vari chirikadzi here, vakanga vari single woman here, vakanga vaine murume here, vakanga vaine vana here. Chatinongoziva ndechekuti mumwe mukadzi ane chinhu chake ari kusvika pana Jesu nerutendo rwake. Zvichida pamwe akatakura Good Friday experience yake, zvichida pamwe akatakura tube experience yake, ari kunanaira kuenda kuna Jesu achitsvaka kurangarirwa. Paari kutsvaka kurangarirwa, ari kunanaira achienda zvishoma shoma. O Baba sama simba Yeah.
musiye yakadaro zvaita izvi zvicharangarirwa nema generations anouya musiye yakadaro kana wauya kuna mwari mwana wamwari haikona kusoro cheuka cheuka haikona kusoro yangu vazvina vamanana yangu vabomwana yangu vakomana musikana yekuti kana wakuenda kuna jesu chiita samaya iri ndiri kumboti kume vandotaura ini hachava chamaya ndakuvati chimaichi chine musikanzwa chine chiviti chimaichi chinopinda pasingapindiki chimaichi choti kana chotsvaka nyasha hachitarisi kuti kunani chimaichi chinoziva kuti vanhu vachataura vakadireva mumakombi kuchagarwa makomiti pamusika kuchagarwa makomiti mumabhazi mumakona mumabasa pamawhatsapp nezvingaranu iri ndoramba ndichienda chete ndoramba ndichienda chete ndoramba ndichienda makomiti ngaagare makombi makomiti ngaagare mabhazi ngaagare mamusika whatsapp ngadzimanye ngavatenge mabhanduro avo vakavekisanangu mavanga a Kristu mavanga okukunda uri mukundiwe haikona kuzvikombeya nevamwe vanhu usakombeya mhasuru dzako dzomweya nedzevamwe dzako ndedzako dzako ndedzenyasha dzako ndedzeunamata haikona kukombeya kuti a nekuti vai tasvika panyedzima mhasuru nyange ndisiwo tisina muviri pakauya vaivai vanenge vaine mhasuru akadai akadai ndiendawo nerwako ndonokenekangwa odai masuro haisi physical saka haikona kutitsidzirwa nevamwe vanhu vanozviita maspiritual giants kunongova vachidekuta vachidekuta iwo mushanda mistepi yako yewako jesu ende turambudza mwana wamwari kana wanga uchidhauta iwewe une pini yako muumambo hwamwari ndokuti zvemapini munozvizwisisana personal identification number ee hamunoti pin number iwe une pini yako yedenga isina nomunhu anogona kuianoka inoanoka newecheche newecheche saka usafunge kuti panyaya dzenyasha kudura renyasha kunozariwa hakuzariwe yako iriko kudaro wasvika nechinhu chako wakamirirwa wakamirirwa mudzimai wakamirirwa murume wakamirirwa mwana wakamirirwa mukomana musikana wakamirirwa wakamirirwa nenyasha ikuenda nechinhu make the first step haikona kuverengera haikona kuzengurira ndatiini kana uita zvenyasha izvida chirega kucheuka cheuka chirega kufungafunga ndatiini kana paine munhu anofanira kutsvaka kunyeyewa anofanira kutsvaka kurehwa anofanira kutsvaka kugarirwa tumakomiti twamakuhwa iwo uchiita mumwe wacho uchinyeyerwa kufambira nyasha dzako kuvinga nyasha dzamwari vana vamwari this is our time this is our time mwari vari kuti kwauri ndinozviziva kuti unogona kuinge uine zvakawanda zvawakatakuchasana nazvo asika mwari ndovari kuti koi ndiveka mwana wangu unoimba rwuya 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 kuna mwari zvitaure zvinokusivisa zvose anozviziva nenhamba yazvo namarudzi azvo zvose chaari kungoda kuti uye kwavari nechinhu chako uwane apruva uwane approval ndokuti tati isusu kana iri friday experience friday is no to resurrection patiri kurarama tina mai ava vachafamba navo vatati mai vezvivi ndokuti munoziva zvinoita vana mai ava kana vachifamba kana mai ava ifamba inoweza kuimajina ngatimbovati mai ava vanga vari chirikadzi vari kuenda neuchirikadzi hwavo vachinanaira nechinhu chavo kana vanga vari mai vanemba vane vana vari kunanaira nemaresponsibility semhuri yavo kana vari baba
kana uya kuna Jesu nechinhu chako chirega kutombofunga zvese chirega kutombofunga zvekuraga kwamasokisi kana nguva yekuita Jesu yakwana kana nguva uve kusangana na Jesu yakwana uya nemasokisi apa akadai musangani because this is between you and God. In this experience, Friday experience, Varuti, the young Guneo, you wish farm by Nurtendo, Manam, Tifambe Tose, Tishika Pabutunda. Lord Bangwine, that didn't get to Imba. Timber is a missa from what Zedimbua. Yakuti, Nasuna winter chilling. Kutusangane na Jesu. Nekuti vamwe vanhu ndati varikutadza kuuya nokutya kuanalyzwa ndati nhasi une mbeta chivindi. Paisa pano mbeta chivindi gadaira. Gadaira neka t-shirt kakasefeka kumusana ikako. Nekako gadaira chikuru rutendo. Chikuru rutendo. Ende ichaita
kasutu. Kana washika pani kumane wane masutu sesu. Mwende ka t-shirt kamo, nukule zima t-shirt. Yanyanya kukwashwa diyo yoga. Hilo shika pa kupenda. Kana da imfeka hundi na senda kapenda ofita. Saka yoyo, unono mira o, bandiri. Nana, reverend moya wane masutu enu. Wana zo mira paka kipenu chinye mweli na Chena chete, kuna mata. Doko wane wana zo chete, kuna mata. Doko wane wazita chete, doko wane wazita chete, kuna mata. Doko iwa avu, wane kumbenderesu. Iwa avu, wekule kanane, nepori chiracho. Ilo chocha nyaya kuri okuwa na ufoguri bika. Kunyangone unizacho, pante tanyaya, kujisunizacho siwa nike. Musi wano jika, Saza ni zondora, baba iba wapanu farwa. Wani kwa jifara kunasi kwa kanaka. Yeti wabu wakura sa zondora, wakita hati change. Kune mumu wakuru kuto tibusi uoyo, doo Christmas yenu dati. Wakano kuyo kata. Ni zondora zako. Nauti mwari uru gari, akuru kuhile ikana mwine onto, zamuri mkatimatsu. Mwari uru gari, aku chenge chetzei. Kana kuine wondo, zilikumisha, zilikuzimba, tokumbira mahali, vaye ndi walu kazisa wali woka. Nukuti isu, chatinongo gona, kuenda ni chinu chenu, chinu chenu cha mafuta, tono dira, pamsoro wa Yesu, anointing the king, anointing the high priest, neru tendo wako, neru mimboru wako, nepini yako, vane aliloka. Amen. Okura chizanyashi. Rau si gapa kuna mati. Asi rau chiti imbe. Tishi zamisa fukwa zeni. Nukuni nyaya yu pana iba iki. Manababa nana mai. Aisi nyaya yu kutambana. Inyaya yenyashi. Nyaya ya waka chasa na yunga tbopeni wabu. This may be the only opportunity. Ista ile. Ya wawana itziki nuru. Kune wa mwano postipone. Mwano postipone. Sekuno nzi upenyu wacho. Deo wake. Dia no control. This is your time. This is your day. Easter ino yi. Yaka gaziri wa iwe. Kutusangane na mwano kati upenyu wako. Yungo tanga taimba. Yungu number 44.